Chiko ne muzukuru sekuru. Sekuru ndiri kukotsora. Yeka. Nakotsora. Panofana kubuda pachivhurwa. Clear. Mutomboenda kuna anonzani upa mfokose kudobori. Chimbowa. Mbepiasi chimbowa. Chimbowa. Depiasi. Kuti kaka amuna katsanga mibvi. Depiasi kana uchitizwa. Uya nemushonga sei vari kukotsora. Right, 5 minutes to 10 pa national baba Isabel ndozari kana muchinge matouya kudai so munenge muchita kunge PSG munotouya mutori muchiki. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mandiri mukati bekufamba mukati bekufafadzana kutsodzura dziri kuitika matima navo senyika ino. Zimbabwe ndakadzibata ndakaita kupakata ndiri kuita kuremerwa muri Zimbabwe. Ndine nyaya muri Zimbabwe yanichataura panguva ino yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Norton kunonzi kuLitete. Muri Zimbabwe kuna chishamiso chiripo chinonetsa chinorwadza kusvika pakuti vanhu kutaura kuno kwatiri kuita vehukama vanenge vasiri kuwirirana. Regai ndireve ndichiti muri Zimbabwe kuna vana gogo kana kuti vana mbuya vakura vatori vanhu vakuru vane vana vavo ivavo vatove nevana vavo kureva kuti ini seni bhosho kudai ndobva ndaita mwana wangu zvakare obva aita mwana wake ndonyaya ndiri kutaura panapa yana mbuya ava iri kuitika kupi kuNorton kuLitete. vana mbuya ava vakabereka vana vavo vana vavo vasikana ndokubva vaita vana vavo vana vavo ivavo vadiki umwe ari grade 7 ane 14 years kuberekwa umwe ari grade 3 ane 9 years kuberekwa ari grade 3 ndiye musikana ari grade 7 ndiye mukomana vachibva vaenda kuhuni nana mbuya vavo vakabereka ana mai vavo umwe akaenda nemwana wake umwe nemwana wake vana vemasisters vana mbuya vavo vari mukoma nemuningina anditika vadaroka vakudzoka zvikangana nambuya vazukuru chiendai nehuni dzinyu dzitakusungirai masvinge enyu aya isu takumbosara tichicheka uswa tiri kutevera rambai makabata Zimbabwe batai chimuti chenyu kana kuenda paWhatsApp channel yedu zvakazoitika nevana ava 9 years ne14 years grade 7 negrade 3 Ram Road vakudzokera kumba vana mbuya vasara vachiita sei vachicheka uswa ndo pane nyaya yaita kuti iuye pana paZimbabwe so pana baba Isabel muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira mega pana pavari kutaura vachiti kana uchida kuzonzwa kuti nyaya yacho yakazofamba sei chii chakazoitika vana mbuya vasara musango vachicheka uswa vazukuru 14 years ne9 years vachipedzisa vachiendesa huni dzavanga vatsvagirwa nana mbuya vavo sekuru baba Isabel vazukuru vari kuita sei vari kufamba vari kuenda kumba nehuni ipapo pane chakaitika ndine nyaya zvakare yakaitika mukati menzvimbo yatinoshevedzera kuti kuHurungwe kunonzi kwaSabhuku mutevera zuva chifi mujinga pedyo nepachikoro chinonzi Kangurunguro chiri kunonzi kuChirariro vanokuziva ikoko kune chiitiko chiri kuitika ikoko chemwana nemakore 6 nemwana musikana akamharwa negondo mumusoro akamarwa chiso chake chese ari pasi pemuti womumango vanhu vakamhanya kunoramurira mwana uyo akuwara but vanhu vakazotarisa mumuti umu vachifungidzira dzimwe dzenguva gondo raita hasha raona mwana pasi pemuti chikonzero pamwe mune sakira kana kuti mune vana varo imomo vakanotarisa hamuna chavakawana gondo hamuna zvacho zvakazoita kuti vanhu vati imbotsvagai nyaya iyi imboendesai pachimuti imboendesai panepanyuro ndo zvandauya nazvo rambai makabata endai paWhatsApp channel sekuru muri kuti kupi kuHurungwe mwana ari pasi pemuti wemango mwana ndokubva amharwa negondo mumusoro kutanga kumarwa munoriziva unhu hwegondo nenzara dzavo ndo wipo negondo makumbo aya kana nzara dzidzaka aiwa dzinobata mwana ndobva amarwa varipo vakuru vakati regai timhanye mwana ndokubva natiza kutarisa mudenga kwana hamuna gondo but hazvina kugumira ipapo zvikanzi ngadziite sei nyaya idzi ngadziende kumberi ndine nyaya yepasape kwaRusape kune umwe mwana ari mwana wevamwe chief vari munzvimbo yekwaRusape ari Sabhuku vabereki vachema vabereki varwadziwa ndofunga nemuzukuru wekudimba takambotaura kuti pana patichashevedza vanogadza masabhuku nemadzishe kuti vanzwise kuti ukama hwemadzishe nemasabhuku nevanhu vanotungamirira unodyidzana nekufamba sei nokuti vari kuti mimwe mitemo yakubuda nekunyuka hatichazivi kuti iri muact ipi
nekuti mitemo iri kugadzirwa nemachief madzishani masabhuku azviko kumitemo yekutongwa kwematunhu kwatingati kulocal government azviko. Saka vari kuti devewe vakuru ava vatiudza kuti zvimwe zvacho tiri kukorera kuti hatizivi, tiri kudyirwa zvevapfupi nokureba nokuti hauna chinzvimbo. Saka kune mwana wachief anove sabhuku ari parusape ari kuti ukada kuita chinhu chese chino chokuita nokuita mari pamba pako, ukachengeta nguruve dzekupfuwa dzinoda kuzotengeswa, unotanga waona iye uchinosiya mariko. Chimbondiona first. Ukasiya kuti chingete mabroiler unoenda ikoko wotanga waona iye wombosiya mbijana. Ukada kuchenesa chibhorani pamba pako unotanga waenda ikoko wombosiya mbijana kuti ukanidza vanhu kuita musangano. Mwana wani uyu? Mwana wa chief asi ari sabhuku. Ari sabhuku. Baba wake ndiani? Ndi chief. Iyo kwakewo ndi sabhuku. Ari kuti kana uchinge wafunga kuita project yemabroiler siya something. Siya something. Kana wafunga kuchengeta nguruve siya something. Kana wafunga kurima maveji siya something. Kana wafunga siya something. Mutemo unoona nenyaya dzemachief kutonga kwematunhu masabhuku atitika wema-traditional authorities unoona nezve-local government ndo zvaunotaura here kuti wachengeta hako maroad runner kakuku kako kaja siya something. So vari kubvunza chiti dzimwe dzengu hatisi kuziva ende vari kutaura vachiti hatisi kuti zvatiri kuitirwa imhosva but tiri kuti hatisi kuziva zvakatangira papi zviri kuenda papi tikatongwa tichiziva. Aiwa haticheme mutemo ukauya but nguva yese zvakabheke zviri kupi nokuti hasi sabhuku kutanga kutori nemamwe masabhuku akauya takatokura tiri maoko memwe madzisabhuku nokuti pane sabhuku panzvimbo idevelopment yesa munzvimbo ndobhadhara development ari patirisiva mwana ufanire nzara kwaiye sabhuku kwase mwana mvura nepamba pangu nenyaya kuti ndene chinhu udarika iye. Oh, chisiya something. Siya something. Ndafunga kuisa kamusika kangu wakomana. Siya something. Ndafunga ndikati no, ona izvozvi zvandiitika ndotema wemichero yaya ndakarima pamba. Siya something. Ndo zvatinoita here kuti koko kwada kutora mukadzi wepiri. Siya something apa. Wafunga wakanisa kutenga mkazi wina wachitu ati wabwera kuno. Siya something. Sabhuku chifika ndopatoshedzera kuti sabhuku maitiro ako aya iye kutora vakadzi weva. Hatwa sabhuku ndakudawa maiwe se akakatobodiwa Zimbabwe kwamuri kukwembogadzira timotema pamochati timotapana sabhuku but sabhuku atutira nezvavo ava ndiwe kwarusapi uko. Right. Akarikudiwa. Apa ndoda kuraiwa jive yekuti nhasi soka. Zvausato. Bata chinobatwa tone. Natasha. Vana vadiki vanotasa pasi. Ndira kumhanya Sekuru. Jive yatoda kurova ipapo inonzi siya something. Ichokwadi muri yeZimbabwe kana musati mazviziva. Nhasi date chi? Nhasi musi wa 2 October. 2 October. Yes, aya. Ndo patiri kubuditsa jive inonzi siya something. Tipa chintengo pa National FM Radio, the whole nation on one station. Baba Isabel muchiripo erapo. Ndiripo musekuru wa sekuru ndakachibata kuti ndiri kufamba nachenda kuenda. Siya something iwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekutsodzera dziri kuitika matima nawose nyika ino. Rega ndingoti paka. Not only Lidet. Pakamira seiko not only pa Lidet pa mzinda wa Gule. Ichokwadi muri yeZimbabwe rega ndikuzivisa kuti zvakamira zvakadai. Nyaya ndinayo pana pamuri yeZimbabwe pane vabereki vari kuchema nekushushikana pamusoro penyaya kuti izvo pane mwanasikana anga achigara nambuya vake wandiri kureva nekutaura ari grade 3 but ane makore mapfumbamwe 9 years but achigara nambuya amai vake vanogara mukati menzvimbo yekumarondera but vakazoudzwa mashoko ari mukati mekushevedzwa kuti dai masvika pano amai vake vanogara nzvimbo inotoni kunova ndiko kuLidet ikoko vari kugara ikoko amai vake vane hama yavo inove mukome wavo zvakare kureva kuti mbuya ava vana mbuya vaviri vane vana vavo vasikana mbuya avo vane mwanasikana wavo ava mbuya zvakare vane vanasikana vavo ava vachibva vazoitawo zvakare vana vavo.
right vanasikanawa ndobva vaita sei vana vavo vaita vana vavo kudaro umwe akaita mwana mukomana umwe achibva aita mwana musikana amai vane mwana ari kuchema panguva ino mhuri yaZimbabwe ndeyokuti ndovacheva nemwana sikana vanonzi vana mbuya vavo ava vakawirirana kuti mukoma muning'ina handei kuhuni vachibva vaenda kumahunde vaenda kuhundi uku ndoko vakasvika chibva temahuni ndokusunga masvinga ehuni dzavo anoenderana nezera revana vavo mukomana ane grade 7 musikana aripo grade 3 grade 7 asina svika 14 years but vari kuti manje anopinda pa 14 years then musikana wachona ane 9 years okuberekwa ari mugwaro rechitatu ndobva wasungirwa huni sei vana vanozikana paukama nekusvikira nakomba ende mudzimba dzavanobva vachigara mukati menzvimbo ilinded vanogara pakasiyana but pakorine distance yakareba 100 meters kubva pevamwe kuenda pane vamwe vanoshanyirana zuva nezuva sehama right then oroshi will be for wakachwemba iritiforitiwe see something inzwa Zimbabwe vana vafamba vachienda kumba hamai kumagunde kumagunde hamai kumagunde kumagunde jekesa musutu kumagunde kufamba uko takananga kupi kumba nehuni vari murodi kudaro kwanzika mukomana kaZimbabwe ndinzwisei akabva kune musikana iwe uyachiita zvinoitwa nevakuru uye akati chiko chauri kutaura iwe kaiva kanda huni pasi kachibva kasvika akatopusha huni dzomwoyo chibva zaenda pasi zvanzi ndatokuudza nezvada kutiita panapa 9 years 9 years iko kane 14 9 years ndiye musikana 14 years ndiye mukomana zvikanzi ndokuuraya kakabata chitanda izvezvi rara basi ndiko kakaonesa kutodii kubvisa hembe yemwanasikana yemukati kwete nenzira yekubvisa nokudambura pahama yake mwana wamaiguru andi mwana wamainini achibva aita zvinhu izvi mwana uyu apedza kudaro vakatakura huni dzavo vachibva vaenda kumba kwaari kuna amainini munin'ina waamai vake kwaanogara kwambuya ivo mai vake vanogara mune imwe nzvimbo isiri iyi vachiti mwana wangu safe nokuti ari kuenda kuchikoro asigara kumba kwaamai vavo mwana uyu asvika kumba mainini vake vakamuti sisi endai munogezaka munoziva zera iri ukasarichena unogeza aenda unogeza vakaruzvanzi usati wanogeza uona kuti huni dzako dzawadzisapa idzi wadambura here tambo kuchivanhu chedu chinonzi zvakafanana nehuni zvinhu zvinosungwa kana uchinge wazvitura hazvifanire kuramba wakasunga unonzi pachivanhu unogara wakasunga upenyu hwako right saka huni dzimwe dzaturwa make sure kuti pawadzidonhedzera dzadambura tambo here kana dzisina kudambura iwewe enda unosunungura dzigare dzakaregedzana right kusunungura upenyu mwana uyu kwanzi akaita senge munhu akangouna asi kuratidza kufara kwake mwana uyu achibva apinda muchinja house nemvura yake but vakaona kuuna kwaita kuti mwana uyu arikuratidza kuti asida kugeza saka akapinda mumvura umu anokunosete sei kusageza vakarambe vakatevera semwana wavo apinda mukati umu ndokubvisa hembe dzese achibabvisa ndobva asara asina kubvisa hembe yemukati vachizotevera kudaro vakazonobvisa hembe yemukati nemhaka yei zvikanzi nhengi ndiye andiita izvi ndonyaya yachona ndokumhanya ndokushedza mapurisa ari mukati menzvimbo ndokuenda kumapurisa nyaya ichibva yaripotwa yaripotwa nyaya izvi ikanzi ida kuongororwa pavakataura nezvemwana uyu akanzi igrade 7 tomboti mirei kuita nyaya iyi nekuti mwana uyu anofanira kuregerwa tangaita sei anyora grade 7 plus mwana uyu iye musikana pachake birth certificate rakatsvakwa richibva rashayikwa birth rake richigadziriswa uyu mwana achipedza kunyorwa asi nyaya yozoita sei yoenderera mberi mwana achibvanzi nguva iyoyo ngaaende kuna mazvikokota vanoona nezveutano kumadoctors vachinotarisa mwana vakanoona mwana vachimuvheneka akatokanganiswa vakomana vachinomutarisa kuti hapana zvirwere zvakafanana na HIV positive zvakafanana nezvirwere zvemabonde vana syphilis ndokuoneka kuti mwana achiri right nyaya yazonesa mukoma wangu baba Rora ndeyekuti vabereki vane vana ava mukoma nemunin'ina paukama hwavo kubva vana mai vavo
kusvika kuvana vachona iwo hapana kana one akatevera kumba kunoti nokuda kwezvaitwa nemwana suri saka toita sei. hapana akaita follow up kuti aende unozati pachirungu pane inonzi remorse. Yes, kuti waratidza kuti pakanganisika asi ndiri kuzvininipisa. mombe chaiyo ikakanganisa anotevera. mombe yako ikanodya mumunda unototevera kuenda kumuridzi wemunda kunoti sori zvenyu. inonzi even kumatare edzimhosva nyaya ichitongwa unotonzwa vachitotaura pai anditi even magistrate kana jaji achitotaura kuti iwe pawakapara mhosva iyi you did not show any remorse. saka hapana akatevera kubva kumba mukomana we14 years vachienda kuhama dzavo ku9 years kunoti zvaitika tazvinzwa sori toita sei paukama. apo ukama ende kunyange dai yange iri yaitwa samwe kune vanhu vasiri veukama vaitetevera but mwana wavo zvakare ari weukama havana kutevera. chinzwa mashoko anotaurwa nemwanakomana oyo akasangana nemwanasikana oyo anoti iwe kana kuti jairira ndokuuraya plus ndakatokurepa zvechokwadi hapo sekuru baba Isabel. Siya something iwe. Ndo chiri kuitika paNorton apo nyaya iri kupisa mwana mudhara paLydiate pamuzinda wenyau wegure 14 years mukomana 9 years musikana vana vepaukama madzimbuya avo ndo masisters paukama kureva kuti chi hanzvadzi nehanzvadzi but zvakazoitika ipapo hapana kuradza kuda kutombodzora moyo kana kuda kuzvininipisa kana kuti at least kuti sori palibe. sekuru muripo here baba Isabel apo muzukuru vasekuru varipo kuta kuzadza bhavhu. Siya something iwe. Mati ndite sei muzukuru? Siya something. Ndisiye something. Handi paNorton mati mfana wewe ndobva aita sei zvikanzi nini ukangoda kuita noise ndokuita sei? Ndokucheka nebanga. Ndokuraya. Nofa. But zvimwe zvinhu zvacho zvoda kuongorora kuti zera racho riri kutaura mashoko iwawo izera ripi nemhaka yeyi akazvitora kupi ambotanga sei kuziva zvinhu zvakaita sezvizvi uyezve atori nesimba rikutomanikidza baiginya zvechipawa ichokwadi muri yezimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba muri yezimbabwe muzukuru ndotsudzura iyo ndoda kurohwa ndipfapfaidzere ndopinda nehasha paka hurungwe ichokwadi muri yezimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza nekutsodzera tiri kuitika matima nawo senyika ino nyaya ndoda kutaura panapa muri yezimbabwe inyaya yekuti izvo kune mwanasikana ane makore 6 years okuberekwa mwanasikana uyu akati ari pamba pasi pemuti womumango ndokubva pakuzoonekwa gondo ramharo pamusoro pemwana ndokutaka kubata mwana riri mukati mekuchochevedzera kuti iyo roda kutorwisa mwana richimumara kubva mumusoro kusvika kumaziso mwanasikana akachema akaridza mhere vakawanda vakatoka vachichutika pamwana uyu vachinodongorera kana kutarisa ndokuona igonzo rakatomhara pamusoro momwana riri kuzama kumumara ropa rakutomhanya hakuda kukanganisika kumaziso vakawanda vakambozama kutya nekuda kusvika panzvimbo ndokubva vazosvika ipapo gonzo richibva tisa ndobva rabhururuka ndokubva raruwa pasi ndokubva raenda vakawanda pavakasara vamotorai mvura pukutai mwana tovai mwana maronda aitika paari asi vamwe vakazogara pasi vakati zvezimbabwe imboongorera kuti gondo iri zvakamboitika kupi nokuti shiri iyi kana kuti gondo iri rinotosvika munhu kwete kuuya pamunhu then oroshi will be for wakachwemba kiminikasha gondo pakusikwa kwaro rinotosvika munhu kwete kuti riuye pamunhu asi zvakaitika pazuva iri muri yezimbabwe rakatoenda pamwana ne6 years munhu mukuru anotogona kutotora dombo achirova gondo but gondo iri harina kumbosvika kuenda pamwana zvapedza kudaro vanhu vakatarisa mumuti dzimwe dzenguva pane mazai kana kuti sakira saka riri kusvika kutorirwa vana vanhu ngatimbotarisei mumuti umu kuti dzimwe dzenguva ungori muti zvavo tanga tisingatarise but shiri iyi yakatovakira mukati umu vachinotarisa kuringa nokukwira mumuti can't get hapana chakawanikwa waingori muti womumango kupinda mumuti kukwira mumuti hamuna kana dendere amuna kana dendere amuna kana mazai amuna kana vane makono amuna kana zvapedza kudaro muri yezimbabwe vachibva kuti ndizvo rapisai mwana tovai mwana achibva gara zvake anditika zvazopedza kudaro hapana kuita 7 days second round again radzoka gondo kunoti pamwana mwana yeye zvakare mwana akazobeka achisumudza wakwachirwara nagondo kunoti brekirere hapinda mumba achibva vanda vepamba ipapa neveukama vakati varume ngatigare pasi ngatimufambirai chinhu ichi
mwana uyu zuva raanosangana negondo ari ega tomboti iko zvino zvigrade 6 years anoenda kucreshi anoenda kuECD paanoenda kuchikoro akasangana nemhuka ishi ari ega pasina vamwe pane vana vadiki mwana unosvika pakutofa uyu toita sei ngatifambei tinzwe kuti chii chiri kumboitika pagondo iri riri kumara mwana riri kutsvaga mwana sei risingatye munhu igondo kwaro iri tigotsvaga kuti chii chiri kuitika iritifo hei zvadaro vana pavakagara vachitaura mashoko aya Zimbabwe hazvitaurwa vanhu makangomira kaizvi zvinotogarirwa pasi semhuri saka ndi family muchitaura chinhu ichi pakataurwa shoko iri muzukuru Esaudo zvikanzi nababa vanouye baba vemwana nyakubereka nyakutumbura zvikanzi kudii dzokureba nemashoko amataura apa yes zvikai kudii kwai kudii nababa vekubereka nyakutumbura ari mukati mekutaura pataurwa nyaya iyi akabva vati mwanangu siyanai nekutsvaga chinhu ichi nekuti mukada kutsvaga chinhu ichi muchasangana nezvihombi kudarika izvi sekuru baba Isabel baba rora ndo baba nyakubereka mwana uyu ndo panonzi dhedhi apa ndo vane zita riripo ndo vakagara pasi vakaita shoko amai vakauya kumba vakazotaurirana kusvika vaite chinhu chinasi kuti tikafambira chinhu ichi muchaona zvinodarika kudarika ichi siyanai nazvo izvi gondo siya something totsudzura dzimwe dzenguva tingabatsire mwana ndiri kukumbira muri yaZimbabwe pamatimana wose pamuripo kana makabatira chimuti ndiri kukumbira kana muri vaviri tarisanai kana muri vatatu tariseranai kana muri pabasa pamushedza kana mubhazi kana mukombi chaimo chaimo tarisari pedyo newe zivisanai kuti ndimi dzakuya pana patakuda kupiwa ropafadzo kwamuri ikoko nekwatiri ikoko nepavari ipapo takuita ndimi dzekuti izvo sezvo parambwa kuti mwana aitirwe kufambira kuti vachogona kamira sei pandichaitira ndimi panapa nemi munenge muchinamatira mwana ari paurungu apa tapyo horo maitisipaini for the pitani pro afana tusipekachara mturai mambo jumanda wakachuwemba kemenekasa seipiniti horo maite deni roshuwiri pinifo woko chuwemba sipiniti horo maiti deni roshi akoroshi hoiri po rikiti zvikanzi nababa vekubereka yes zvikanzi regedzai nyaya munoda kuita regedzai zvamunoda kuita izvi kumbe zvinodarika gondo regerai varume kufunga kwenyu chinodarika gondo chini munogona kuona rikuya riri nzou pamwe kunouya jirafu kunobva kwauya ngwena kunobva kwauya shumba mozoita sei but ndizvo iri kuti vanhu vonyamba vakanyarara mwana achimarwa negondo iro gondo ramuvinga kangani katu vhiki imwe chete kunanga mwana umwe chete kudai mumugwagwa achifamba achibva kuchikoro ari kure nemusha aine vamwe vana vadiki chii chaitika pamwana uyu nzara dzakaipa kumaziso kana achienda ari ega achigeza muchinjauzi ndinobva ndafunga paurungu ipapa ndo pane mumwe murume akaenda kunogeza zvakare unochosa kanyumbu mbasha dzese wamirira kuti iko zvinonzi wakumbogeza papa asamba aisa sipo kumaziso kwanza ari 1 papa pasina mumwe munhu akakweshwa nedumbu kumusada kusumudza abuda munhu ndiani Isabel yes yes munopindwa nemunhu wani muya uri weka yes yes ndokwatotanga kako kaka uri wega msoro chete wazi baba
Ori kuvhara kumeso baba. Yeah. Usela apana muntu kadi apana muntu papa chijaozi bacha chakanakira bacha ka chero kasana kudaka dho ipapo pokanaka ipapo usa Apo ukada kuti umhanye utsvage munhu akukwesha unomhanya sei unomhanya kubasa see something pamusika vamwe vari murodhe vana vari kuda kurara vadya sekuru chiru master bati mukomana uyu mabatiro anoita vanhu kana chimbwa unofunga kuti ari kutaura newe aiwa ine ndoda kutomitsvaga chumasa waindiimba nemhaka yei waindiimba asi uri kuziva kuti ndomunamato wako rora anoda kurara anoda kurara adya noise yese anoda kurara adya kuti tariro yavo iri pandiri vanoda kurara vadya kana tsoro yangu ikadya ndokuti vana vangu vadya ndinoda kukupa munyika vaimbi varimo mumwe nemwano paanogoma pari chiumasaka rega ndikupe sende dzakochirarama mpana wako unobatanidza mashoko chiumaster kana wakatera uchitizwa bwera kuno uya kuno bwera kuno uya kuno iwe kurara tadya nakurara tadya yekuguta sekuru baba Isabel famba inadzo ichokwadi muri yezimbabwe ndiripo rega ndikoshedzera kuti zita redu tinonzi National FM chipo tinenge takabatani kwese kwamuri koko mhanya inacho nokufamba nacho rega ndikoti Zimbabwe paka chinoi bakamira seiko pachinoi sekuru apo bosi Romeo kuna anonzi bosi Romeo mukoma wangu ndimadzibaba right mabatiro vakaita chimuti kwanzi ndakaenda kuchidzipa kwanzi ukada kunditorera chimuti china bosi Romeo ana mai vangu kwanzi chenjera kuenda kwaMutsiganebwe zviri nani nditopara ngozi pakunditorera chimuti changu ndakuramba ndakachibata Heish bosi Romeo ichokwadi mari yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura nyaya ndiri kutaura muri yeZimbabwe ndevamwe mai vari mukati menzvimbo yepachinhoi maizvo vakaita ndezvekuti ivo amai ava vakafirwa nemurume vanogara pamba vari 1 bati kuti gwera vari 1 vakabva vabereka mwana wavo mumwe chete mwana wavo akabereka mumwe chete ane mwana wake wakaitawo zvakare mwanasikana ane makore 11 chete kureva kuti 11 years achigara nemwana wemwanasikana wavo amai ava vakaenda kumunda chikonzero onai denga rinenge rakukanganisika rakuratidzira kuti kanzi nebhaibheri mukaona naizvozvo machinja achinge akutunga moziva kuti shisha rave pedyo amai vakaenda kumunda ndokutaka kunotema makwenzi kugadzirira kuti nguva yakuuya iyi vagopinda mumunda vachirima makachena chikonzero hamusakudiki kana muine makwenzi denyorosiwiribhinifo vakachwemba communication iritifo inzwa Zimbabwe amai vaenda kunotema makwenzi vanhu vaiziva nguva dzese kuti amai ava vanoenda kumunda kwavo vachinotema makwenzi mwana wemuzukuru wavo achienda kuchikoro vachizosangana pama muzukuru achibosuka paplesi nokubatsira asi zvakazoitika ndezvekuti amai pavakaenda kumunda vakanonoka kudzoka mwana akabva kuchikoro mbuya vasipo aingoti havapo kusvikira ndoudza manext door kuti vedu wei mbuya vangu vaenda kumunda kunotema makwenzi vanowanzodzoka masikati kana chike kwakupisa but nhasi vana kudzoka vanhu vakaita ukandahanda kufamba nekutevera usiku hwese kunosvika vanosvika kumunda vachinosvika kune makwenzi ndokuona amai vakarara badza nedemo riri padivi pavo ndokusvika mai vakaita sei vakarara badza demo padivi pavo vanhu ndokuona munhu achiri kudziya achiri kufema takurai munhu vedu weyo kumusha kune ngoro ndokuisa munhu mungoro ndokutaka kumhanya kuenda pachikitiki chivadhuze kunosvika vaenda kuchipatara vachinosvika zuva ramangwana harina kubuda amai vanga vafukara vorega ndati vanga vatisiya kureva kuti vakafa mwanasikana akashevedzwa ari kubasa mukati meguta reHarare ndokuenda nekunoshevedzana sekuru vake nebaba namai vake ndokubva vaungana vari mukati mekutsvaka kuti chichaitika vakamborwara here but kumashure anonzi ivo vaimbobatikana nebp mwanasikana achishevedzana kuti izvozvo ndaitogara chivatengera chikonzero pamwe bp yavauraya handisi dokta kana chiremba but ndiri kurwadziwa nezvaitika amai vangu havafi vari vapenyu chikonzero vanga vatoenda kumunda kunoenda sei kunotema makwenzi zvadaro vanhu vakaungana vakati izvo hatizi kuda kuungana kwenguva yakareba inguva yebasa munhu ngachengetwe hapachina zvokuita kunyange tikaziva akauraya hapana zvatinenge taita mwanasikana ari mukati meguta reHarare ane vanhu vanowirira navo vanobatsira nekutsvaka vangave pamweya kana panyama vachibva kunoviga munhu vari pamweya kunoviga munhu ane vanhu vakataura navo
vedu wa munenge muri kunoka daida kuti muuyewo amai vangu vasati vavikwa vanhu vasvika pakuenda kumakwata boarding vaenda kumakuva kofini raisiwa pamakuva paya zvokuti izomufundisi auda kunzi ataure shoko kumira kuti ashingopedza chete vanhu vakutodzika pasi kunoviga munhu mwanasikana akafonerwa achibva ati hallo achibva manya kafuga mwana mana sabhuku ndokuenda vana nasekuru vake vanhu vabereki vamai vake zobva asimuka achibva ati nasabhuku taura zvaunoda kuudza vanhu zvikanzi pamusoro vari pano vedu wondiregerereiwo ndinozviziva kuti mauya kuzotibatsira kuti kuno kuti muige mai vangu muri kumhanyira kumabasa nezvakawanda asi ndiri kukumbirawo maminitsi asingadarike 10 ndine hama dzangu dzandinoshanda nadzo kwandinobva uko vaidawo kuona mai vangu vasati vavigwa saka vanga vasinuka kusvika but vari kuti vasvika but vari kurasika regai ndimhanye parodhi sezvo ndiine mota ndivagamuchire iritiforitiweripindifo inzwa Zimbabwe inzwa National FM ndokubva amhanya pasina maminetsi ndobva vasvika akauya nemotokari yange ine vanhu 4 mukati vachiburuka mumotokari mavo hapana akataura nemunhu mwanasikana uyu ndiye akatukamirira vakaita kukiuse kuteverana kudaiwo akasvika iye ndokungonongedzera coffin ivo vachibva vasvika vachibva vatenderera 1 pachake ndiye akakwanisa kuvhura coffin kumusoro kwaro ndobva adongorera ndobva aita senge munhu apfira mate mukofini muya ndobva avhara wani akaita izvozvo vamwe vese vakagara pasi akaita izvozvo akabva abva pamakuva pakaungana vanhu nokuti vaivigwa muyadhi pari pamba ndobva adzokera kumba ndokutogara padombo agara padombo vachisumuka kuti vakuita munamari kudaisokwa amuna vamwe amai vanga vari pakati pevanhu ava vanhu vari mukati meukama ndokutanga kukushevedzera naisairi naiwe ndaita seiko ingaonoziva ndakatumwa wanika ndokumhanya vachinodonhera muguva mange musati maiswa mutumbi muzukuru wasekuru muri kuti uya akaita seapfira mukofini weuya akabva pane vanhu ndokubva aenda kumba ndokubva anogara padombo ndobva patakaitwa programu ikaendera mberi asi pakazongobudikira munhu mumwe chete akaita seagarwa kuita kunge apfekwa nemweya zvikanzi ndaita seiko ingawa ndakaita sei ndakatumwa achinowira mugomba kudaro zvikanzi nevanhu aiwa vabuditsei ava but vanhu kavandi vakashamisika tora nguva yakareba ari mukati kusvika kuti vabviswe mugomba umu vakatora nguva pakaita varume kuzosvika masahwiri adonhera mukati achisimudza mukadzi uyu vamwe varume vachibata vari pamusoro kuti abudise chikonzero vepolisi vauya nemunhu uyu varida kudzokera nguva yamirirwa kofini ranga risati radzika iri zvadaro pai ndokubva asimudzwa vanhu vakazokwanisa kuviga munhu vachipedza kuviga munhu mhuri yeZimbabwe kutaura kuno kwatiri kuita mashiripiti amai vaya vachibva varadziswa vanhu vachizopedza pape kunodaisawo amai vaya amai vakaonekwa kuti munhu achataura achaita sei achitakurwa zvakare achiendeswa kuhospital vanhu vakaenda kunoona kuhospital mangwana vakasvika vachiudzwa kunzi handizi kurarama mai nhengi vati handifanire kusara tinofanira kuti tiende tese nokuda kwezvakati but munhu akandituma ndikaita basa naye pamusoro pekufa kwamai ava ndinhengi vachibva vasvika 4 zvikanzi asi kana ndichinge ndaenda vanofanira kuti vatevere vese amai vaindiosara kutaura kuti kuti mhuri yeZimbabwe amai vakafa vaiva naamai vekudonhera muguva vakafawo zvakare but vanhu vakasara ava vese vakataurwa mazita hapana ari kuwanikwa muvillage vese vari pacandgate havasi kuwanikwa hapana ari kuziva kuti kusawanikwa kwavo inyaya yei nekuti vese wabva washaikwa nguva imwe chete iwo mazita avo akadomwa pagrupu revanhu vane chekuita nemunhu akaita sei nemunhu akashaya vese vari pacandgate kutaura kuno so hatizivi kuti ichapera sei amai kumagunde amai kumagunde jegesa msutu kumagunde kufamba uko kufamba tichiita sei tichirova candgate siya something iwe nyaya yekupi nyaya yekunorton palidiet tokuti gaga tomatabata futi yepahurungwe tozobata yechitatu yacho kuita kuti tifambidzane pane vamwe vanga wasipo vakaita Alec Gweja pagrenbon anonoka kuti bata ichokwadi mhuri yeZimbabwe rigani kuti gagaga ndine nyaya yekutanga itaita mhuri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yatiroshevedzera kuti Norton nyaya yekunotoni pane vana vaviri vakakwanisa kubatana chibharo grade 7 negrade 3 14 years nemusikana 9 years right vana mbuya vavo mukoma nemunin'ina
vana mbuya vavo vakaita vana vavosikana vaviri vasikana ivavo vachibva vaita vana vavo vanove ndiwo mukomana nemusikana vana mbuya vavo ava vakatora vazukuru ava vachibva vaenda navo kuhuni yakaitika kunotoni kunonzi kulidet vaenda navo kuhuni zvikanzi vazukuru toda kusara tichika kahuswa imimi chitakurai huni muende kumba vachibva vasungira masvinga vachibva vaenda kumba vave murodi kamukomana kane 14 years kakati kumusikana kane 9 years iwe toda kuita zvinoitwa nevakuru wakati zvipi zvikanzi iwe ndokuuraya anditika dara pasi izvezvi kachidaro kune mumwe mwana achibva rara pasi kachibva kaita sei kamubanda chibharu but hembe kakaita yekudambura mwana uyu achizoenda kumba akasvika achiratidza kuuna kuratidza kuti ane zvaitika paari zvisiri kumufadza asvika kuti ari mainini vake vamunin'ina wamai vake anga ariko chikonzero mwana uyu anogara nambuya amai vaamai pamwe chete nemunin'ina wamai vake amai vake vane imwe nzvimbo yavanogara but mwana achigara nambuya vakada kumuongorora samazuva wose kana muchienda unogeza but pakugeza unasika unetsika pakugeza zvikanzi enda unogeza vakaramba vakamuchera zvikanzi izvo watura huni dzako but dzidambure tambo wobva waenda kunogeza mwana akanopinda kunogeza vakamutevera kuti vaone kuti mwana uyu kugeza kwaari kuita ari kugeza nedzimwe dzenguva mwanasikana mwana mudiki anogona kunetsika kugeza ndobva mutevera vachinopinda muchinjauzi ndokuona akabvisa hembe dzese but kubvisa kwakaita hembe ane hembe yaasina kubvisa inove hembe yemukati zvikanzi why usina kubvisa kunodai so kuona hembe yakadambuka zvikanzi ndinhengi aita zvinhu izvi anoye mwana wemukoma wamai vake kwamunin'ina wamai vake zvikanzi ndokusheedza vakuru ndokuenda kumapurisa vaenda kuya ndokunovhurisa matsamba avo zvikanzi mwana uyu toda kuona makore ake panodiwa birth certificate rake uyezve mwana wamuri kutaura mwana ane 14 years anoda kunyora grade 7 atanga apedza kunyora but chiri kuvarwadza nekunetsa nechekuti izvo akaita mazvinhu izvi mwana wehama yavo but hama idzodzo kana kuenda kana kunotevera kunoti sori zvakaitwa nemwana wedu izvo paukama hwavo but hapana kutevera uyezve kamwana aka kari kuti kakasangana nemusikana uyu kana mudza kuti iwe hazvitauro ndokuuraya plus chokwadi nevakurepa bo sekuru tarisai muone kuti mwana ane 14 years anotoziva kutaura language yekuti iwe ndokuuraya 14 years akazvinzwa kupi mwana akazviona kupi akazviziva sei ende kokusagona kudzoreka zvake achiramba achitodzimbira maronda kuti everyday anobva ati ndakakubata chibharo zvakaitika but bo zvinosumudza hasha dzamai vake kuti vabereki vake havasi kuuya iye kuda kuramba achitaura mashoko vanofungei ko iwo ana mbuya vake vanogara nemukomana kuti vaendewo kune mbiya hama yavo kunotaura kuti wangu ndanzwa kuti ndo zvakaita vana nezuro but inga kuhuni takaenda pamwe chete vana ndo zvavakazoita munzira pakudzoka tanga tisina kuziva zvinopoetwa sei chibatai apa inzwai kasekuru baba Isabel muri kuti vana mbuya vavo vana ava nditika ndo masisters kana kuti mukoma nemunin'ina uyu ane 14 years mbuya vake isister yeuyu ane 9 years ureva kuti vana ava ichi hanzvadzi nehanzvadzi saka pari paukama asi vakataza so ngatichitarisai pamutemo legally kubatwa kwechibharo imhosva number 1 ngatichitarisai pakugarisana socially paukama apa hazviitike zvakaitika izvi ndopamumakuna kaya asi hapana kaita follow-up kunoti aiwa sorry pakakanganisika wangu tozvifambisa zei icho kwademburi yazimambo richibva ipapo ndapinda zvakare kwarusape kuna sabhuku anove mwana umwe mambo ari kukati menzvimbo yekwarusape ari kuti izvo kune vabereki vari kuchema vachiti toda kuziva mutemo chikonzero mutemo tokunonge singazivi uyezve asi sabhuku kutanga kubva kune mamwe masabhuku mashure kumanext door nemunyika yezimbabwe hatizvioni kwatinoshanda uyezve takamboita mamwe masabhuku but nyaya dzakadaro dzange dzisipo dzatanga iko zvinozvi toda kuziva kuti mutemo wachenjwa here kana wavepo tikaturukirwa idu tichiziva toziva kuti zviri kuitika sei asi nenyaya yekuti hatizivi tiri kufungira tiri kubirwa tiri kukumbira utungamiriro pamusoro vanogadza madzimambo nemadzishe kuti vatiudze kuti izvo act iri kushevedzerwa iyi ndeipi yakabva kupi kana kuti mutemo wemunhu ari mukati menzvimbo anoda kudya mari yake sabhuku ari kuti iye ukada kusabvura pamba vakucheresa chibhorani uya kuno wombotanga wandoona wombosiya mbijana ukada kufowa mapwere ako uya kunoku ukada kuchengeta nguruve uya kunoku kana une makuva anoda kugadzirwa siya 10 yako vanoda kuziva kuti kana ndese chibhorani idevelopment ari kuisa munzvimbo kunyange pari pamba pangu but ndiri kusumudza nzvimbo mutemo uyu wakambobva kupi waimbove kupi nokuti kubva kumashure wanga wasipo nemhaka iyeyi ndobva ndabva ipapo kana muchizvinzwa mhuri yezimbabwe ndobva ndapinda nyaya yekuti kukaroi mhuri yezimbabwe kunoti karoi kuhurungwe vanoziva nzvimbo inoshevedzwa iyo nezita rokuti iyo andika kukaroi kuroi kuhurungwe kwasabhuku mutevera zuva chifu mujinga chikoro chinonzi kangurunguru pachikoro chinonzi chirariro kune mwanasikana ne6 years dzekuberekwa akati akamira pasi pemuti pasi pemango
ndobva kwauya gondo rikamhara musoro rikataka kumubata nzvimbo kumumara kumaziso. Vanhu vakazomhanya gondo rikatiza rikaenda. Vanhu vakazotarisa mumuti vachifungira kuti mumuti munogona kunge muine sakire kana kuti vana varo, ndokusaka raita hasha. But zvakashayikwa, hapana kuita 7 days gondo rakadzoka zvakare rakuda kunomhara mwana zvakare. Mwana akaripumha nemaoko kamhanya kapinda mumba. Vana nevamwe ukama vakagara pasi vachirizvo kuna baba vemwana uyu, vedu ngatifambei timbonzwa kuti chii chiri kuitika, nekuti mwana uyu achasvika pakukuwara, anoda kuenda kuchikoro, anoda kufamba ega, anoda kubuda panze. Yatori nhapo pakurarama mukati menyika ino kuda kwegondo iri. Saka ngatifambei. Shoko rakabva kuna baba vemwana vanova ndiye muridzi wavo, nyakutumbura ndati nyakubereka rinoti iro, vana vangu regai kufamba, garai masiya izvi, nokuti mukada kutsvaka zvakawanda muchakaona zvihombe zvinodarika izvi. Regai zvamurida kuita izvi, regerai vakomana, nekuti mukada kuramba muchiendera mberi muchaita sei? Muchaona chi? Zvihombe zvinodarika izvi. Yes. Kufunga kwenyu dai kuri kwenyu. Right. Rekati mboverenga mameseji sekuru nekuda kuti ndozati mune chimwe chamuruda kubhozhongora futi. Rekati mbopinda mameseji. Mune hasha muri mucheke hapo. Se Ezraudo na Bojas anditika kamwana kane 14 years kekubata chibharo hanzvadzi yako anditika kanoda kupiwa sauti yemagodo. Yes, kanotiurayira nyika. Mapurisa basa hero ndodzi sekuru special Garawa ndiri pano ka Paston Bridge. Se Ezraudo na Bojas anditika ndodzi my darling ndiri pano pa Icota kuwaterfalls. Right. Rusape Sabuku uyo kauyo ari kuda kudya zvapfupi nekureba. Udza Bosho kuti ati pfoka tatu Stuart Kambarami pa Borodale. Right. Ndinofara chose nekuda kwokuti ka channel yenyu National FM iri kutipa nhau dzakasiyana siyana. Ndatoiverenga muchannel vedu we. Ndinotenda chose Joshua Matedzanwa Caps United. Sabuku vaya okay, all right. Hanzi ngavafambire gondo iro baba avo vakaromba vanopedza vanhu ndonzi courage ndiri kunoka kuchitungwiza. Vana avo ngavangofamba vasaudze baba, ngavafambe vakanyarara ndonzi mai Esteri ndiri pano pa Rukweza. Yes. Nyaya yepanotona yandinzwisa tsitsi yegondo haina kumira mushe Shemkandu ndiri KwaZulu Natal ku South Africa. Isabel Sekuru ichokwadi muri yeZimbabwe ndinoti wa Washington marimelekana baba Isabel muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe tosangana zvakare mangwana same time nguva imwe chete iyoyo. Namba dzangu dzekufona muri yeZimbabwe inhamba dzisina chipomerwa, namba dzisinganyadzise. Namba dzangu dzinoti muri yeZimbabwe 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa Rebecca Foster muzungu wakwambare. Makira chiro nditu Moli Mlaudzi pamwe cheteka na Precious Ndanga vapindira kuzodzifambira nyaya dzacho apana chekumirira.